Wanzoere chama utsanangura kwaitika. Ndazonza. Andibudire pachena. Umbera chama. Mzoro dare. Ndo pochi na gure. Ndo pochi na gure. Ndo pochi na gure. Zvekutanzi gore nafu ndisingagali pamba kwete. Taura zvaunosiya iwe. Ina zvona ndinoziva ndine gore nafu ndine mukadzi wangu. Tichigara ndinogara pamusiwo. Takatenga location iko kuti tine chigaya chedu. Takatenga saka tikazoita takazita kauzokonana. Todazoita kanenga kuwana kuti ndipo kwakaenda kundisungisa mapurisa mari yenese ndawapa ine chigaya ichi. Inge 250. Saka wandisungisa tukazodzoka utadzoka kumba takasika takawirirana. Taura kuti unguwa yakareba sei usiri kugara nemukadzi chete kuti avari kuti une gore napo usipo obva uchindire gore rinapo ndarora chitsanangura kuti wo une nguwa yakareba sei usipo komba pacho. Taurisa futi. The 5 weeks. 5 weeks. Yeah. 5 weeks autora une kuenda kuna dzimai vako napanza kuti. Ndinoenda pati kumba chintu chisingawira ndo zvinoita chiragedza kutsanangura. Wavanzwa here zvavataura adzimai. Uchiri kuvadai. Vati havasi chikafu. Kuti munhu ararame panoda chikafu. Chikafu ndizvo. Vatiwo pa5 weeks dzawagara hauna kana chawakatumira. Saka vakaita 5 weeks vasingadyi. Dai nhasi kudzoka kwawaita kana kutsvaga kwawaita vaiwana vari vapenyu here. Kwete. Saka ipapo ndo pauda kuti unzwisise kuti iwo pawakaisiya adzimai vako uchienda iwewe waiti vanodyei 5 weeks iwo kwaungori wanga uchidya kai. Ndakasvika ikoko ndikarwara ndoshanda kana ukarwara asi kumba waifanira kudzoka uchivataura kuti ini kana kufona kuti adzimai ndiri kurwara. Ndikazodzoka ndikasvika ikoko kana kuti titaure tese pepasina iwo kana chikafu havange vasingandibikiri. Asi nyaya yavataura manotanga vanzwa zvavataura kuti ndikude murume wakati andikudire pachena. Ndizvozvo. Vari kuti ndikudire pachena uchiri kuvada here. Mukadzi ndikumuda. Amai handichiri kudai. Nyaya yangu achitaurai kuti nyaya yechigaya takanetsana iyoyo. Kakasi kekutanga. Murume uyu anoti akabata mari anoenda. Zvokuti anozodzoka asina mari pane period yakareba. Saka zvakaitika ndezvekuti zvadaro baba vakabuda nemari yese chigayo bva vaenda vadzoka vakaenda zve2 weeks nehafu vadzoka ini handina kana senda handina kana chekupa vana pandakavabvunza ndakasvikira varongedza bhegi ravo zvese nezvemukati vanga varongedza pandakavati naiba mwana kundokumbiraga mari yevana yechikafu ndobva ndiroera nyaya ipi iyoyo saka ndinototya kana tobvunza mari yechikafu chaiyo izvo handimbozeta unogara kupi. Wazvinzwa kai? Ndozvinzwa. Saka kuda kwako kuri papi? Ndogedza kutaura kuti ndiedze kudzana kuti tiedze kufambidzana navo. Zvavataura wazvinzwa? Zvinova kutaura kwavari kuita ndo zvinoitwa newe. Saka isi tiri kuti rudo rwako ruri papi? Kuti rudo kana rwasvika pakutadza kuziva kuti mudzimai wangu anoda kudya patonyangara. Ini wana ndochengeta handidi kunyepera kunyepera. Kutanzi handisi kuchengeta wana ndochengeta. Ndakuenda kubasa ndoenda kubasa kugomo ndakangoenda kubasa ndofunga kuti pa 5 months ndikutaura idzodzo ndipo ndikasvika ndikahwara 3 months ndiri kubasa. Saka adzimai vako vari kunyepa kuti ndine 5 weeks usingatumire chikafu. Vari kunyepa. Vari kunyepa. Kubva wachivatora iwewe ukamboita dambudziko rero kurwara kupfungwa kwavo. Aiwa kwete hauna. Saka patoti vakurwara nepfungwa kana nokuti vakutadza kuziva kuti baba vari kuuya nechikafu mumba vachipa vana ivo kana chikafu chauya vosvika pakuti havasi kuchiona nokuti pfungwa dzavo dzakurasika. Aiwa zvisiri. Vari kuzvitora kupi zvavari kutapa? Handisi kuziva kuti vakuzviona. Hausi kuziva kuti vakuzvitora kupi. Saka isi tiri kuti sedare tiri kuona kunge amai pfungwa dzavo dzisina kumborasika. Dzako iwewe ndo dzinenge dzakutorasika. Nokuti kana waenda kugoma uzive kuti kumba ndasiya vana chawaendera kugoma usi uchiziva. Bosi kugoma kana uchienda kugoma uri kundoshandira vana. Ndizvo. Kana wazotadza kuziva zvawaenda kushandira vana zvezve kuti chidzokera kumba. Kana iwe adzimai vako wasira kuti vazoita munhu. Hapana ndoenda siri. Hapana wanenge wasira. Brasil murume igoyo. Ndiye ataura nyaya ye5 weeks. Yeganati.
mukadzi ati gore chi mama mubvunza kuti wewe unoziva zvipi pakusiya adzimai ndobva ati chi 5 weeks apa mamunzi kutera ari 5 weeks kuti mara mamunzwisisa hamamunzwisisa saka iwo unobata matrisi emapete ndaujeka zvekanyaya but iwo mhosva yekuti ukusiya mhuri hausitirira kuti unani tichiwedzera pamusoro paizvozvo muchinda uyo ari kungonyara kuti vanhu vakadza kuti vakumudai mukadzi haachada pa35 weeks dzaukarwara pa3 months dzaukarwara waichengetwa nani iwe uine mukadzi wakatora uyo kuti akuchengete aikuchengete paurwere hwako iwewe ndiani uyana mukadzi ari kunyara kutaura mukadzi kuti handichakuda zvino asikari kuda wataura chokwadi mupei mukana wokupindura mubvunzo wekuti wakarwara iwewe wakapepwa nani pindura mubvunzo iwo handinokomana ndinayo aripo ndiye mukadzi wako aiwa kuita zvizvo kana munhu arwara ari kugomo kusango kubasa anoenda kupi kumba chakakutarisira kuenda kumba chii kumba kwacho tisingawirirane panonyaya ndichida kuedza kukudza kuti tisingawirirane kumba nyaya yakati ipi todiotaura ndochitaura ukazi taura nini ndofunga 5 months dzikutaura kuti gore navhura ndakuudza kuti tiri kumba takaita chigayo icho chatiri kutaura cho tikatenga injini inge ichidura nenjanji tatenga dura nenjanji tikaisa pamba ndobva tazoti isusu mari hatina pamba ngatitengese chigayo ndobva tatengesa chigayo takachitengesa 250 pa 250 ndikapiwa mari aungabuda mhiri kwangu kumashopu saka wadzoka ndofunga takaita kukakonana kuita pakutaura taura matauriro wakaita muna kukonana taura kuti 250 ndaibata ava vaenda kumashopu ndakazeti daiso takazonetsana ndopa ndikazovaroa aiwa ndipa ndoda kuti utsanangura avo wati vakanga vaenda kumashopu chipatsanangura kuti wakapiwa 250 havasipo vadzoka kumashopu ndakazodai ivo vakasvika kwandishaudha ndokunetsana kwatikaita kuti kudii vachishaudha vachiti chii mambogara pasi naamai nababa muchiti chigayo chinga tichitengesei taomera aivo mashaudha hataita kuti angutadzonzisana isinga yemari iyoyo aiwa aiwa isusu muono wedu toda kunzwa chokwadi kubva kwauri wozi unogona kupedzera mukadzi uyu nguva achitambudzika nevanhu iwo kusaidi kwako zvichidi amai murume ndowenyu toda kuti hapana here woukama anoziva dambudziko iri veukama ndakambozama kuti ana mukoma wake wakati nini kana ari muningi wangu handichamukwanisa hama dzake ndakadziudza hama dzangu ndakadziudzawo iye takada ndina sekuru hanzvadzi amai vangu vakada kuti vatigadzirise kana kuti vamunzwewo pfungwa dzake anoti ni handitongo nehama dzemukadzi mukoma wake anoti nini murume uyu handimukwanisi handinetsawo amauya mune mauya nani ndauya nababa vangu iwauya nani muzukuru uyo ari kukuchengeta pakurwara uyo aiwa muzukuru iyeyo ari kupi muzukuru yakupi muzukuru wasekuru yakupi muzukuru toda kubatsirwa panyaya yevavira hamene kuti iwo unozivei pakati pevanhu vavira taurisa vanhu vese vada kunzwa kwese kumashurewo gara zvako mushirema zvamakumboka ita zvavingaita raititaura zvakangoita panhau yangu yanasekura vanototsanangurawo mumunetsana kwavo sekuru vachigwa vachikudza kuti muzukuru kumbokamira kwadakwada taura zvinoitika kumashure kwakambonetsana vechigayo zvifu nayo chigayo yacho payakanetsana indakazogaya kuudzwaya nyaya kuti hatanetsana nevamwe vatoshanda navo chitana sekuru vakwasungisa vasungwa pamusiva wekukoni iye chakamira sesa vanhu vacho vakatudza vanokwanisa kupedza nemonemo sezvo ini ndiri mudiki ndikaiti ture nevakuru vaiti vambononzwa nyaya dzacho kuti ziri kufamba sei
vakaenda kuti vacho vakamuswa watanzikaenda takamusorinyachira kufumba Wewe ndanzwa musuku adzimai murume vachiti we ndiwo pakurwara ndiwo wakachengeta asekuru vachirwara. woku ini ndogara kwavanoshanda Pindura mubvunzo wangu waunzwa zvawabvunza. Ndati ndiwe here wakachengeta asekuru pakurwara chokwadi kumba kwako iwewe kumba kwangu uno mudzimai iwewe naadzimai vako ndimakachengeta asekuru. asekuru ndokwawakarwara kwapaita rotanza sikwanisa kuenda kumba kusukana nevakadzi Ani ndikunetsana naambuya iwewe chikakutadzisa kuti unoona kuti ambuya chii chiri kumboitika kuti vatadze kuchengeta asekuru. ndakanoturira vakoma vati iyo chimbomiro wakadaro nemunhu tichifambira nyaya Wakagona here iwewe kutora asekuru uchisamumba kwako usina kuenda kuna ambuya kuti unzwe dambudziko? aiwa anogara navo pamba pangu ini iyo vanogara pavo saka ndangona vapowo chikafu Pamba pavo pavanonga vachigara pasina ambuya. aya pabhesi vanotizokuti Sorry. Vanoshanda kuba kulex. Wakarwara waigara kulex. Mugomo imo ndo wakarwara vari. Kasi vanobva kwabest. Kwabest ndo kwavanogara. Kwamsiwa. Sasa kuri pavairwara pauda kuzvisenda kuti iwo kumba kwako ndikupi? Kulex. Saka pavairwara vanga vari kupi? Mulex. Vanemba vanogara kana vari kulex. vaigara pabhesi pamuresa vaigara pagumba pabhesi vairwara vari pagumba panzi 3 months. 3 months. Nyara chama 3 months here vachirwara sekuru vavo pavigara pabhesi. Ngatinyararai anoda kutaura sunza rwoko. 3 months. Chakakufadza iwewe kuti uchengeta asekuru pabhesi asi kumba kwavo uchikuziva kuti ambuya variko kusvika pa3 months chii? ini ndandisiri ndega ndavachinga tavachingata as a group sepamaini toshanda takawanda saka toshanda as a Asi wanzwa here kuti gurupu harina basa? Munhu ane basa pagurupu ndiwe nekuti ndiwe wokama. Gurupu harigone kuenda kuna ambuya richinotaura kuti kwaambuya sekuru vari kurwara. Asi munhu anokwanisa kuenda chete kuna ambuya uchitaura kuti asekuru vari kurwara ndiwe kai nekuti ndiwe wokama mugurupu muya. pamusoro ipa pagroup toshanda as a family zvifamily kwazvinogreatest aiwa inzwa kaiyo shama iwo wakagona kunzwa nhau yechigayo kunetsana kwavo obva watadza kupa here ripoti kuna ambuya kuti sekuru varwara mafana kuzoziva kuti kunetsana kwekwe wakanzwa one side kutaura kwaambuya una kuunzwa da ukavaunza waiona kuti havaiuya here ataura akati abvunzwa nedare ati inini ndakanozivisa vakoma abvunzwa kuti iwo wakautora senyaya iyi akati ndakasimuka ndikandozivisa vakoma kureva kuti iwe ndwangu wakakosha tireki kuna asekuru vako vaikupira mashoko uchinozivisa vanhu zvazvakafanana futi nokuti unozivisa ambuya vakuti asekuru vakurwara 3 months satamberekwari madzitatu Mubvunzo wangu inini ndasingafanira kupinda ndikubvunza kuti vairwara nei? Sekuru vaimborwara nei? sekuru vanongotaura kuti vanongopera simba Saka pera kupera simba kwavaita vaita zvakapangwa kwavo vanopera simba nemudzwa makungu Uchiri kuda mudzimai wako here? vane vana ngabudisai vana venyu panze. Amai, mawanzwa baba zvavataura? Pamusoro edare murume uyo akati apachena kuti haachada nezvangu. Asi mudaro uchamusika kuti munomudare akuti akundida nhasi. Isusu tiri kuda kumbokupai mukana kuti tione kuti zvaari kutaura kuti ichokwadi. Kana achinyepera dare munodzoka kudare, munodzoka kuno kudare kuti murume uyo zvaaitaura pamberi penyu aikupedzerai nguva, because inguva yatiri kutora tichitaura nyaya yenyu. Saka imi ndo zvamunofanira kuzobata musi wamunodzoka kuti maiwesterwa nguva nomurume uyo achitaura zvinhu zvisina basa. Kunzwa kuti mutonge dzimwe nyaya dzinobasa, iye aitokuwesterai zvenyu nguva. Tochitangira ipapo, toda kumbomupa mukana murume uyo. Tinotenda. Andiko wazvinzwa here chama? Udzora lini kumba? Totenda mari Ukuenda lini kumba? ndutendero Uenda lini kumba? Madzimai.
asi utaura kumba kurex naadzimai zvanzinedare muri kudzokera kurinhiko naadzimai kusondai namama kuti muri kuenda nadzimai musvika nanga maakaenda mubakoni nadzimai venyu here musati masvikira kubasa mogoenda kumba nadzimai nhasi ndokwandakaenda kumba ndokwamakuenda after chi nguva yakadii apa mangwana kubasa ndounamuenda kulale kunoenda kubasa aza mangwana kubasa ndikuenda unorara kunoenda kubasa marini mangwana kubasa Wednesday munobreka kai Lex Tuesday chitatu nesunday munovhara Tuesday na 3 handiti mudzoka na 3 kana mavhara kuenda kupi kuenda kumba chipiri chitatu ndingori kumba amai aucharova unchokwadi munowana wanga namai tikaita wana 3 pane 2 wanakashaya amai mawaya muda kubudirwa pachena ngatichivhara nyaya idiki mawaya muda kubudirwa pachena ndizvozvo murume ati anokudai pane zvimwe tichivhara musati nharo kuti ini ndatari nyaya yevanaka ndichabhadharisa munhu iyeye ko panze panoendwa ka pane zvimwe zvamuda kutaura ndini enda umba nhasi mzukuru waita hako kuti achapoponai kasi sekuru ava chengeti kwamakomba vanofanwa kurwara vari pasaidi pemudzimai wavo kwete kumba kwete kumugomba mubhesi aiwa mumba wazvinzwa munodzoka after 2 weeks zva 6 vanodzoka zva 6 vachiudza mai kuti makagara sei mese makadai muri vairi anditi mukadzi unomuda chimubatarwa komuende zvo tanga waenda unosaina kokubatarwa koende mene daidzirai ayo mira yapedza Angeli Galway. Obvious. Barua. echimbomira yasumuke chimbomira vanobatana batana imiende batai mama amirei